Hey, this is Kutumulu, Dovin Dowe, CT Network, alongside Braga Jongwe, Boss Matsanga, Tetene Sai, Chakafukita Zimba, Boss Pafa, Empire, Town and City, Pamuzu Wepas, Shoes. Baba, murukunyazoziya wani kuti ndaswera kumunda nevana. Ndakaneta ini baba ndosaka ndarara. Mashura manage cheo. Saka ndo wakutonga mushongo ke. Kwari seka ndiani. Kama kutondidherera ka kushaya mabasa. Imi chibuda mese padza vana imi. Auti mese mubuda munotuka vana maneighbors. Vasinzwa ka. Mai Beverly, yokuisa ndani wanzwa. Baba, ndatobika kudhara indasota kare. Tabata kajongerea remushuni kabika iroro. That's why I love you, baby. Wakangwarira ka. Sanga tichiseka munamato zvinhu zvaoneka kufambika kuti kai. Atisi namati. Mwari tokutenda nekudya kwamatipa manherano. Ndai mumwoyo yedu tigutsikane nezvatapakurirwa izvo. Nemuzita raJona naEzekieri. Koneme baby. Mapakure rudziya waita. Nei mitsano. Musana kawa makabata. Mutsana. Pamba pangu. Haikona meni. Kuenda di. Tango pakuri hoga ini. Aiwa. Madi kuramba musana wacho.
right zvinhu zvese ngazvichitangidza manje nyama dzese ngadzidzoke mupoto nditangidze zvinhu zvacho nemebevi Baba. kuyakakutaura kuti kana pabikwa nehuku panapa unopakura ndianini ndisipo. Baba, sorry henyu papotseka ipapo kuti ngatitodzoserei nyama dzose izvezvi nangu handidi zvenoisi pano. Tete don't retouch me musandibata-bata handidzoseri nyama ndaruma ini. Ngaidzoke nyama handidi ndaramba here kuti nyama idzoke ini. Don't retouch my meat dzoserei nyama dzenyu musabata-bata yangu. Vedowe chitaurirai pasi kanhai vedu wekokwidza mazwi ndokudiko. Toudzoya asiro pano yanenharo isina basa ngatoti sori. Sori kuti kudini dzorera nyama yandaruma mupoto Kuti kani ingoti sori kani zvipere nhai veduwe. sori kuti kudini ndida pakuro nyama kasori kwacho. Unomuona kamwana wamai vako munhu haana kurayira unoita sori yakadai sokutadza kuita sori chainobva pamwoyo chero atozera kwasadzana kune masikati kubansuurona. Baba tatati zvemongodya kamwe chete rinodziya. Aibvapo maniwe ndinodziya kuita seku handiwodzirwa pasadza rangu shamwari wanzwa sadza rangu ndohamairi anoda nyangwe rikaungana rese kuchiya rimwe njira ase kuita zvese zvandinoda isadza rangu ba maibhevhali ukuramba uchiita problem yandakaramba ndakati nyama ikabikwa imwe inombosara mupoto handitika ndozodya imwe kana ndagurararara kana ndamuka futi mangwana kusende chida kudya futi imwe nechimunhu handitika ndikataura futi ndikakupa bhuku randakakupa ndikati pakaya vaedzi ngavaiswe murejista avatsana vaiswa murejista nanako havana handiri kuona. Sorry murume wangu pakanganiswa kani. Alright, it's okay. Mitsane chiheye. Kana tsano musazvinetsa ndatoguta zvangu kwedu ukuzizere. Ukutsana kuramwa kawo. Kuramwa kai. Chidya ndadidya inzondoradza ndakupa inzo nemusoro yakumai. Mamhepo mweya yemadzidza ukaiteedzera unobudza musha kukundwa tsikanembwa nyarai ukaituka inopeta muswe yodududza kuziva ndakanganisa. Tsano ini dambotifambei dambodzokera ndakuona ini. Koma muchiri pano Tsano kutoti madzokera kare kare kufamba kunoda mangwanani katsano. Kwese kufamba regedzai tiende. Koma ibhevi bhegi nderei futi. Aini zvepano zvandiramba ini ndakuenda zvangu nehanzvadzi yangu nekuti pano ndikatofira musana wehuku. Aiwa kani maibhevi kani sori kani ungatedze zvimwe chinezvo idoro kani bebi. Aiwawo doro rei kufamba koda mangwanani ngatifamba hanzvadzi hatina mazita ari mubhuku pamba pano. Usanzwe izvo nai maibhevi ungasiya musha wako nemusana nenyaya yemusana yehuku iyo zvine basa rekwezvo nemitsano imimi ndozvamakauya kuzoparadza musha wangu izvozvo hamunyare ipapo. Imi tsama vaita sei vamuri kutaurira ivavo kukara kwenyuko. Oraiti kana muri kuchidora nditi chimudanei doro wachona auye agare apa ndimbomubvunzawo kuti zvinenge chimbofamba sei kana pasina izvozvozvo sarei zvenyu mega ndakuenda. Simbu ngauye doro wacho apa agare apa titaure naye kana ari anokara. Aiwa kani Tsano nai yakomana uyai mumba tigare pasi sevanhu vakuru tichitaurira pasi nai iwe maibhevi bata imwe huku iyo urayire futi Tsano neyakomana. Aiwa huku yei handiadli huku ini handi mwana mai vangu.
mambo nyeredzi marime ungwe wahwindi association kuti mpandawana masvingise bosi magamaga pazaka atende chasaya left hand etmo mangende dj tekshua chari